Let's spin a disc. We are not afraid of your wife. Who is afraid of the truth? Even if you bring a wife with 7 eyes and a 2 meters wide face, we will still say the truth. Sazotya mukadzi wako ukafunga kuti isu tinotyawo mukadzi wako kana rema senzou tinongoti mutsvagire pekugara kana mugadzirire chituru chisingapwanyiki timuratidze chokwadi. Daughter, the estate of their fathers. That's the law of God. If you have got daughters only, you have 2 choices: either to remedy the situation and protect your legacy by getting a son, or surrender your legacy and please this stupid woman at the expense of the continuity of your family. Those are the 2 choices you have. A woman who loves you can never lie to you that she wants you to not have a son. That's not love. There is no woman who loves a husband to not have a son. If she can't have sons herself, it's not her fault. We have never said blame your wives for not having sons. It's not their fault. But they shouldn't tell you that it's okay to have daughters. You have to be satisfied with that. That's not love. But women, when they are trying to protect their territory, they are very selfish. It's all about them. They never think about your name after you are gone. They don't care about that. They say, if you love me, don't have another wife. If you love me, don't have a child outside this marriage. And you think that's what God wants. That's not what God wants. Yes, a man can marry a second wife if he is proven and verified that his wife can't give him those sons. He can marry a second wife, and that's not a sin in the eyes of God. Kutogara pasi kuudza mukadzi kuti azvaramba zvemwana mukomana amai mwana akutsvaga mumwe anokubatsirai kundiitira vana vakomana. And that does not mean that the man has now 2 marriages. A man cannot have 2 marriages. A man can have 2 wives in the same marriage. Ibarika, ririmo. Rine majustified reasons aro. Kwai ndinda kusika here. Ndikutaura izvi zviri mushoko raMwari. Akunyepera kuti Mwari akakupa vana vasikana 5 zvakakwana ingogara navo ivavo ndokuda kwaMwari. Kunyepa mukadzi munda. Mwari kana achiona mukadzi ari kuona munda, pane mwe minda isingamere nzungu zvotozikanwa izvi kuagriculture tozviziva. Mumwe minda inongoita zviyo chete chibaga achibve. Haisi mhosva yemunda iyo. Asi munda wezviyo ngaukuregedze kurambidza kutsvaga munda wechibage. Ina handisi ndakakunyima vana vakomana. Taura naMwari kana uine problem yenyaya yatiri kutaura. Pray to God for a male child. Ungasvike pakuita vana vasikana 6 uri kuvavarira chii? Shingoti I believe in God for a miracle. Our men are now very weak. They are afraid of their women. That fear of your wife, we want to take it out. That's a deliverance we also do here. Kujara yemu tinonunura varume pakutya madzimai avo. We want to deliver you from fear of your wife. Tomtaura mukadzi wako kuti amai mwana ngatite mwana mukomana mukaita vana 4 vasikana. Pachauya mumwe pano. Haisi mhosva yangu. Mwari ndiye achazonditonga, mamusi Mwari. Topedzerana naMwari. Tegai ndite chivi chacho, Mwari anozonditonga. Hamusi munin'ina waMwari inini. You are not God's young brother. If your wife can't conceive, it's not her fault. You can't divorce her for that. Divorcing a wife because of barrenness is a sin. But staying with this woman and not marrying another one is idiocy. Stupidity. What are you trying to prove?
Saka izvi kana uine vana vako vasikana 5 sazolofeadi iwe hauna kuzotuma vanasikana vako kuteedzera numbers 36 uri kufira mahara, uri kufira mahara chaiwo chaiwo. Dai watogona waita zvako street kid urege kuenda kubasa unogara mugurunga chingodya hako chikafu chemapi uri kushandire. Why are you working? What are you working for? Manje achamiswa achienda kumashopu otokudza kuti ndakwenda ndawana murume chapuwa kamari kasina nebasa rese, imba yako yosara iri empty, uchasara muri 2 naadzimai vako kudai. Kana makwegura zvichakubaya zvisingaite izvozvo, nekuti kusimuka chaiko kuti unotora mugoti kudai kwaakurwadza uchibika.